Kulendi. Ah, Kulendi. Tsura fana. Bata. Dumela bakhulu. Dinyame Tijan is here. I'm back kungemsana. Ndadzoka futhi ndine imwe nyaya panapa yandiri kuona iri kuitika saka ndangona kuti this is very important kuti ndingoti gaga ndobva ndatorewa pasi handiti. Right. Retired Interpol ambassador Andy Mashaile is calling for urgent regional cooperation to apprehend Zimbabwean socialite Joachim Chivayo, also known as G6. The Hawks have issued a warrant of arrest after he failed to appear in court regarding a staggering 15 million gold case. Mashaile emphasizes the need for law enforcement agencies across Southern Africa to work together in tracking organized crime and ensuring justice is served. Mningi wachivayo uya ende mkomana uyo meno chairman ukuzanu-PF chigaro chakabva ngosvika ikoko vapuwa hanzi ari kudiwa kuSouth Africa nenyaya dzezvipande zvavo zvema-15 million. Gore neri takasadzidza zvakawanda muri yeZimbabwe kandifunga kuti tine kungoti tichazvidzidza futi because pari kutodiwa musoro wemunhu. Nyaya dzakadai so idzi hadzisi kuperera ipapa padziri kungotaurwa ipapa paungonzwanzi tanga tichitaura zvakadai so saka tazodai so nanhingi. South Africa haisi kuita zvemajokes. Recently apa tiri kutobva kunetsekana nenyaya vanonzani uyu mufana uyu Chatunga Bellarmine Mugabe harimo mukati izvezvi vakatombata because havasi kutomboita zvekuseka zvekuti urani kana kuti mwana wani baba wako vakazodai une mari une chinchi. Kune vanhu vari mujudicial system yemuSouth Africa munomu vasingatolerate vanhu vane mari because iye mari anenge ane yake iri kumukwanira iri kurarama life anenge life yake kari enough. Saka zvekunzi corruption zvinenge zvitombohwa ndo situation iri kusangana nevakomana navo. Zvikapera mushe kana kuti zvikafamba mushe muri yeZimbabwe tinogonzwa kunzi mukomana uyu nenge abatwa manje but I know and I understand kuti these guys ndo zvimwe zvinhu zviri kuvapa pressure yekuti vamhanyirire kuenda vachinojoina ZANU-PF. The other after vapedza kujoina ZANU-PF vobva vasvika vapuwa zvigaro zvihombe vakangopinda mupati akapuwa zvigaro maconnections atowandisa ende unoziva kuti the way inotongwa paZimbabwe ndeyekuti Zimbabwe inotongwa nemafone calls. So kuti munhu anotokudza atori padheni kuti ko ningi wangu mamusungire zvaita sei chero ari retired atokumba anongotongobvunza ko ningi wangu mamusunga hanzi zvaita sei chichanetsa hanzi akadai kazonya 15 million iwo 15 million yacho wewe wakatoita sei nayo wakatoiona achitotora wotaiwa ndakangonzwa nyaya dzacho dzichingotaurwawo zvonzo right. Saka iwe une problem nazvo zve15 million zvacho unongobvunzwa zvimubvunzo so zvekuti unopedzerwa kutobvunda kudeda kuti aiwa chef inyaya yekungoti zvinyaya dzanga dzangorepotwa tikatiregedza tingodzitora but I'm sorry for that I'm sorry obva watoregera munhu zvatovharana. So this is the same thing futi chinoitika even kuno kuSouth Africa because these guys vari kungoita zvese they are rich connected zvingwena zvakadaro vane madhara mamwe avanenge vachishandira musaone vachitenderera vachipupuruka nemari kudai so mufunga kuti these guys vatori rich zvekudaro pamwe 15 million gold watu kutaura iro pamwe anga isitomboti mari yake ingitori mari yekuti anenge achitambiswa front nemamwe mabig fish. That's why uchizoona anongonzi aiwa the best way usaende ikoko Interpol inogona kungonzi Interpol pindai but kana vasingadi kuti abatwe kuZimbabwe ikoko abatwe ndo zvazvinongoita anongonzi uyu musiye apa munhu ari kumubata mumba pake chapo utovaida topinda Interpol yotosvika itomiswa itonzi hakuna kana kuti inongorambirwa kana ichitori kana kuairport kuti manzi muda kuti tine warrant of arrest tanzi tisunge nhingi zvonzi hamuna munhu wamuri kubata akadaro zvotofanana zvakadaro. But nyaya dzeInterpol dzinonyanya kusungirira varombo stereki kana usina mari unongori kana wangonzi takutokubata ende for sure vanokubata vokuvharira. But without wasting much of your time handina kuuya panapa kuti tiswerere tichitaurirana nyaya idzodzo dzega because ndoziva kuti vamwe vanonga kukwira BP vakuti wakuti munhu asungwe futi iwo wamboti arida kusungwa ndo zvinenge chiri chokwadi because pamwe pacho ina handichakwanisa kuti ndingotaura nyaya ndobva ndakusiya izvo zvakadaro kandi ndofanira kuti ndikataura nyaya ndobva ndakuexplainerai kuti ndozvo vari kutaura but chokwadi chingoripo ndechekuti vanhu ava kutorwa kwavo anenge atori majokes. Tine list ravanhu vakawanda vakapara hombe vakaparamura nekuparamura but havabatike because vofanenge vari affiliated to the ruling party kuZimbabwe and that ruling party I don't even know but kana uchida kubatwa kana uchingopara mhosva kana kuita sei iva munhu wekuti unongori kuopposite side kwavo wagara une magrudges nawo vanobva infect vanotowedzera force panyaya dzako idzodzo like izvezvi tine vanhu vakawanda vari kusafa varimo mukati
kupinda kunobvunza kuti nai vanhu ava vanyaya vakanyasopara kunzi vanyimwe mabheu chaiwo imbori nyaya yechi. Let's take for example, we have that guy anonzi Baba Mudiwa arimo mukati akasungwa 17 October pepe madays enyaya yedemo yageza pepe vanzi kwichu vamusunga bvamuvharira anditi asati abudiswa izvizvi, but is a war veteran. Zimbabwe yagara ndotongwa nemawo veteran kunyanya because vanhu kuti vanozongotopinza mamwe makozi ko ninga wazodai so, but vanonyasonotokiyiwa iwe veteran but uda kuoma musoro. He was not well connected nemamwe madhara acho ari mupati ekuti vanenge vachikontrola vachimhanya chinhu ende ukasiyiwa ungori puwa ukangodaro zvinhu zvinotongo expire zvakadaro zvobva zvatongovharana. You get the point? Saka ndo nyaya dzimwe dzinenge dzichiitika mimwe minyama inenge irikuita tobva taenda pane mufesi anonzi Honorable Chagwiza uya mufesi wekutorwa siti rake rekugoromonzi kuna Shabangu kungonzi ndangomurikola nemistake watu bvonzi but nyaya haasiri yeka bva atongonzi asi wadhi racho iroro ndikoko ngabve arimo mukati koza kangu kusumudzwa musoro paida kusumudza vamwe musoro handina kumbomuona ari murodhi akabata chiplacard kana tachita sei but akangonzi atopindawo munigirigini muline up iyo zvinhu zvanga zvichiitika pazvatovharana zvakadaro. Tobva taenda pane mufesi uya anonzi Madzibaba veshanduko arimo mukati futi vakamubata kutarisa kuti saka nyaya yakanyatsoita yekuti inonyimisa bheu chaicho ndeipi papa, but they know vari kuziva kuti izvezvo alright tikada kureleasa these guys zvavangatotanga izvezvo zvese izvezvi zvanditi tikada kuvareleasa because anenge ari maorders anganzi ngatiwaipe vanhu vese vava. South Africa kunokangori mariro egege kudai so gobam ndarageza kusina gobam saruwaka kusina gobam nyoka yemabhunu akabva atongosiyiwa akangomuvharira ari kungochemberera ari mukati asiri kupukwa kana bheu. Nyaya dzacho urikuona setup yacho maroerwo iri kuitwa ndozvo zvinenge zvingori zvakadaro. Vari kuzimside futi kokoko vanenge ngonzi hande vanobva vangovharirwa vese voperera mukati. What's next? Chichazoitika ipapo after that? Ndo nyaya dzacho dzinenge dzichiitika manetsera dzinenge dzichiita. Saka zvekuti mufesi uyu aronzi ari kuda kuzonzi ari kudiwa neindapo kuti azenge achisungwa inyaya dziri kubuda muSouth Africa muno, but Zimbabwe I don't think kuti they would tolerate that Interpol kuti inge ichiuya ichibata, but iwo ukapara mhosva uri muSouth Africa Interpol inouya ikakubata uri munombo inotokushandira ikatoya ikakudzvanya. Ndo mamirira zvinenge zvakangoita. Those same guys veInterpol ndo vekubata futi nyoka yemabhunu if you still remember now achingori mukati, but uyu Joachim G6 uyu hapana kunhin'ina kwati kwaitwa now ingori nyaya yangotaurwa. Anenge ari he is well connected munhin'ina wawokine uchivhayo anotamba namudhara kuda kwacho Tagwire anenge ari paside naTagwire. Saka unongoona kuti muAfrica munomu ngatingotaura nyaya dzemuAfrica alright, jeri rakagadzirirwa varombo kana usina mari jeri rinenge riri rako ndo mamiriro ezvinhu, but apeno zvamuchazoitawo neinformation iyi zvazvenyu. Inini ndangoti ndikokuzivisa zvinhu zvinenge zviripo kuti musazonyanya unetse kana stereka. But before I disappear sandarowa pasi regedza ndishandise mukana kuzivisa maZimbabweans ese vari muSouth Africa munomu vanodawo kuregisterwa nekuvhurirwa maFNB business account, kuregisterwa macompany as well, because ino iri package inoitwa needucation research. Ndiri kuti batai mukoma Owen vari kubatsirei. Idzi ndo shasha dzavakwanisa kukuregistera company vakuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Haumbonide kutravela kuenda kwavari, vanokuitira vari kwavari ikoko iwo uri kwauri ikoko. Saka gara wavabata chihombe kana chinhu chakakosha chiri kungodiwa kuti chiitwapo kungopinza nhamba nginti mukoma Owen ndanzina kuliende muri kuregister makambani nekuvhura maFNB business account kunesu vanhu vasina work permits. Toita sei the rest is history. Unobva watotanga kutooneswa maprocesses ese kuregister company nekuwa naFNB business account kunenge kufona, because haunide kutravela kuenda kwavanoitira kuma offices kwavo, vanokuitira vari ikoko iwo uri kwauri ikoko. Saka easy mazuano, no work permit no problem. Education research is the solution, very reliable and affordable. Saka garai mavabata vakubatsirei.